Asi usoroni wenyaya unoti the last line of defense. Mwari ane movement akadaitsa kuti apedzese basa kare, but they have failed. Matthew chapter 20 verse 1 to 5. Yoda kuti niwerengi Matthew chapter 20 verse 1 to 5. Verse number 1. Yes. Nokuti ushe wekudenga wakafanana nomwene weimba. Ushe wekudenga wakafanana nomwene weimba. Wakabuda mangwanani kundotsvakira munda wake wemuzambiringa vabati. Akabuda kundotsvaka minda wemuzambiringa wake vabati. Wakati atenderana navabati kuvapa dinari pazuva. Yes. Akavatuma kumunda wake wemuzambiringa. Yes. Akabuda nenguva inenge yechitatu. Akabuda nenguva yechitatu. Akaona vamwe vamire padare. Vasingabati. Vasingaiti chinhu. Akati kwavari. Endai imiwo mumunda wemuzambiringa. Ndikokupai zvakafanira. Vakaenda. Akabuda nenguva inenge yechitanhatu. Nepfumbamwe. Akadarozve. Mira. This is a parable. Inoda kududzirwa. Mwene wemba zvinoreva iye Kristu mbuya. Muzambiringa zvinoreva planet Earth. Inoda kushandwa zvakajeka kai. But Mwari aitsvaka vabati vaanotuma kucheka mizambiringa yevanhu. Saka zuva parable inotaura kuti kwaive nenguva dzaireko, kwaive nenguva yamangwanani, kwaive nenguva yechini yainzi 6 o'clock ndopaibuda zuva kumiddle east ndoparinobuda. Kobva kwaita imwe nguva inotevera after 3 hours yobva yanzi 9 o'clock. Imwe yacho yanzi 12 o'clock. Imwe yacho yobva yanzi 3 o'clock. Saka zuva rainyura 6 to 6 zvakajeka kai. Raibuda na6 ronyura nenguva na6. Saka anonzi muridzi wemuzambiringa anotsvaka boka rekutanga ori pandima na6 makuseni. Ona kuti ndima iyi haina kufamba, obva auya nenguva dza9 mangwanani oti basa raramba kuita sei kufamba. Oisa rimwe boka, team joinai. Otarisa oti basa rinoita sei. Otora rimwe boka rouya na12 o'clock. Joinai mumunda, basa rotadza kufamba. Oti ndava kutsvaka boka rekupedzesera. Chipinda ina 3 o'clock zuva rauya kuita sei kunyura. Mukatarisa vese vakapromiswa dinari. Vakapromiswa chini? Dinari zvinomirira chitupa chesalvation. Mukacherekedza bhaibheri, boka rakadaiswa mangwanani, Mwari haatambisi marisources ekuisa 2 movements at the same time. Hazviiti. Vanodaidza boka rimwe chete panguva imwe. Mwari vakadaidza Old Testament Israel. Pedzisai basa, but havana kupedzisa basa. Vakachema munzira, toda kufanana nedzimwe nyika. Basa rina kupera. Jesu kwakuroverwa pamuchinjikwa kwakudaidza rimwe boka na3 o'clock akati the early church finish the work. Ndaenda kumusoro kudenga. Vakasara vaine moyo mumwe chete, vakashanda basa, but along the way mukati menzira vakasiya rudo rwekutanga, vakatanga kunetsana and they forget the mission. Mukacherekedza vhesi rati, vhesi 5 rati, akabuda zvene nguva yechitanhatu nemimwe nguva yepfungwamwe zvakadai. Nguva idzi dzabatanidzwa.
nguva yechitanhatu nenguva yechini. Jesu ava kuda kubuda munzvimbo tsvene, aenda munzvimbo tsvene akasimuka nenguva ya12 o'clock. That's why it is midnight cry. Inguva rekuti zuva riri pasenda 12 o'clock. Vanhu vanoona chechi ndo Mwari paakadaidza boka rechitatu rinonzi the Millerite movement. Ndobva rarova basa, ndobva rakuhunika. Mwari akati no, ndakudaidza imwe movement at 3 o'clock. Nguva yaita sei? Boka iri ndo rakantarisa rinonzi the Laodicea, ndo rinofana kuteedzisa basa. But my signs of his coming, my floods, my tornadoes, my hurricanes, chitema, wars, these are the echoes missing the nguva yafamba Laodicea munda basa raramba kupera. What has delayed the church to finish the work? Instead, pakadaidzwa Laodicea 1844, it was 3 p.m. But we are now approaching 5 p.m. Tasarwa ne 1 hour. Chatisheta simba, what has delayed the church to finish the work? We have the balance in the church. Powerful preachers, theologians, elders, and women who are jumping this ship to join other movements. Vamwe vari kupinda pamapupi vachiparidza polygamy, vachiparidza vhangeri risina ndoenereka. What has delayed? Chatinonosa chiniko. We are at a critical hour when the church fights against its own members. Church has to prepare for the commission and the mission. Chief. Enda kama church election vafundi vanhu vanorwa nengo dzinorwa quest and fighting for power. Enda kuma session evafundi chavanorwira chiniko quest for power. Zvadonedza simba the fight for power. Nemutaura anotaura achiti when power is abused in the church it is more dangerous than power abuse with the national leaders outside the church. Symbolic abuse from church who have the potential of the second Lucifer in the congregation. Are you not the Lucifer? Quest for power. Zvokubatsira ichechi kuti kavakurudzirirwa vosina Mwari. Zvokubatsirei the fight for power has delayed us to finish the mission. Kana vanhu vachiita vanoita kuti mazita avo aonekwe. Kana hama ikadona vanhu vanoendesana kumanewspaper kuHmetro. Why? They are politically motivated, washing dirty linen of our one's brother. Kana mwe musoja akapfurwa vamwe vanodzokera kumashure votakura munhu. Chaita kuti tipesane chiniko. Don't we forget the mission? This has delayed us to finish the work. Chatisheta simba chini tiri pashipi. Tokazi yakantarira bana une ring yemutsva pasi kubasa kwako iwe unoisa mapaswe iwe marriage haisi kufamba zvakanaka. Jezebel spirit in the church. We have many Jezebels. Murume uyu wawakarorana naye ari jaya aipisa murume wako wakamutonodza yaive mhare but avaitonda pamweya. A slim is now suffering from spiritual malnutrition because of you. You are Jezebel. Mhare dzavarume, powerful men and preachers vashaiwa simba because of the Jezebels in the church. Zvasveta delay. Satata said that the commission vaprofita vaMwari vanofa
anoparidza sei vhangeri redressing iwe mudzimai waeuda uchipfeka mini saka anobvarura mharidzo yedressing. I can't preach because I am a defeated soldier in the family. Mare dzavarume dzakurirwa because of arrogant women in the church. Just but a little while. Don't continue ahead fighting the vanhu vamwari. God will meet you along the way. Chitema ichi chatisveta simba chatikwekweta. Why you are wherever singapore muchurch we have ordained pastors, elders and deacons. Vakaturikwa maoko pamusoro, but we have the archons in the congregation. Church ine simba rekuti varoi munogona kuturika zvamira, but unoramba wakabatirira. Vanhu vakanzi uyai kuseri meeting after meeting unoramba wakabatirira. We have many archons in the church. This has delayed us for the later rain. Basa raramba kupera. The love for money. Vanabhalama varimo. We have many people, theologians and elders, who fear to preach the truth. Nekuda pray, vanoda mafuta akakora. They love money, they love reward. We elder, you sit in church boards, you don't administer correctly. Why? You need the vote buying of elections. When there are some issues under the carpet, don't be politically correct, but stand for God. Amen. Amen. This has delayed the church. Nezvino takataura pana Gideon. Tikati Gideon akasara nevarume 300. Vakanga ainawo pa 32,000. They were 31,700 against Gideon and 300 men. Chero tikavhota muchechi. Muchaona as we near the close of time. Tichavhota mamwe ma-issues muchechi. Mashauri achahwina. But as chikiko chamwari chinodona. We are the militant church, insipid and defective. God is not going to form another movement. Aiwa ichocho chinosvika kumusha. Mukupenda kwacho chinosvika kupi? To reach, it will outlast the storm. Saka mwene wemba akauya akatarisa past 5 o'clock akatwasara 1 hour riva rouya sunset is coming. Ndoita sei anoti chinyi Matthew chapter 20 verse 6 not kudii Verse number 6. verse number 6 Akabuda nenguva inenge yegumi neimwe akawana vamwe vamire akati kwavari makambirireiko pano zuva rose musingabati kuisa 7. Vakati kwaari nokuti hapano munhu wakatipa basa. Mwari uchadaisa a mighty movement at the 11th hour, 1 hour before proportion is closed. Mwari achalesa vanhu for the finishing of the way. Chadaizwa. We are reaching at a time chikepe chichatsemuka. Vese vari muno, those who are not sanctified by the truth they preach, they shoot away. Kune vanhu vanofarisa vhangeri resarata, but havana kusaswa pamoyo. Havana, they have a form of godliness, they have no power. God will shoot them away from the church. Pashiti, vese vakarwa naMwari pashiti, vapa Egypt, vese perished vakati vakrosa Jordan. Vese vakafira murenje, hakuna akapukunyuka. You die before we reach. As we said, you can't fight this church and continue to win. As we said, you never prepare. All hypocrites will march away. God has 11th hour. Kune vanhu vari kupostora, ari kungotsuku, ari zealous for the truth. Kune munhu ari kukaturike asati anzwa vhangeri.
Patane anoti Mwari is praying in darkness shall come. Saka ndoda kuti tiverenge hanzi kwasara 1 hour handizvo chitiverengera zvakazarwa 17 verse 12 toda kuziva kuti 1 hour iyi ndeidi zvakazarwa chapter 17 verse 12 verse 12 yeah. nyanga dzine gumi dzawaona ndiwo madzimambo ane gumi achigere kupiwa ushe narasa asati ane chinhu vati mberi achava nesimba asi vachapiwa simba samadzimambo pamwe chete nechikara nguva imwe vachatonga kwenguva chini mu1 hour period satani anoziva chirahwe chekuti mu1 hour letarei muchechi yesavata inofanira kudururwa mazuva iwayo satani achadiniko achafoma madzimambo 10 kings who unite for 1 hour and give power to one religious leader to lead the politics and the church. Inguva yakaomani haidi mbwende kwatoenda kunodiwa dzinodhonza ngoro uku kwatinoenda kunodiwa the last line of defense up 10 kings shall rule madzimambo saka namba 10 inomirira whole makingdoms ese achava ne1 mind, 1 currency, 1 religion, 1 political government. Jails will be set. Vana Barabbas vachaburiswa in the jails, they will be empty. But when a Christ-like character, they will be put into the jails. This is the 1 hour period. 1 hour inobva mutemo hakuna unogona kutenga kana kuita sei ndopachaiswa 1 hour kubva kusvika panguva inonzi death decree apa painonzi 1 hour it's a period pachafiwa and pachaita apostate. We have many traitors per 1 hour usingatengi econet yakablokwa maaccounts akablokwa on condition worship on Sunday. Vese vari mahypocrites, vese vari mahypocrites tinenge tapa Daniel chapter 3 vachapfugama. Our enemies are not from without. Check a Bible. Cain, Abel, he was slain out. There is no dangerous enemy than an enemy in the church. You can preach with your enemy. You can eat Lord's Supper with your enemy. You can pray together with your enemy. Jesus, akatengeswa nomukati. Even the Sanhedrin yakamutengesa. Munozorati vadzidzi vese vamutiza Jesu. But Jesus said, ask the disciples who came at the 11th hour. Vese vatiza. Kunobuda Joseph of Arimathea. And Nicodemus. What to hell with the Sanhedrin who are going for the cross? Don't talk from Jesus. No matter politically correct, where was Peter, where was John, they were not found. We have mighty men in this church, powerful elders with the church history. Kana mkoma, mukaramba, vakabata mfananidzo, musina chimiro na Kristu. That's why Ellen was a how has bright stars called him? Nearest pillars in the church. That's how us say as we reach the close of time. Papa Kaifa, you know that the death decree. Many will become traitors in the church. But in that 1 hour period, kune 300 men, vachasara musavat. How many? 300 is the number. But it's the 144,000. That's a symbolic number. But when you find one wakawani. But mighty arm, vachapuna vashinji, vachasara vashoma, vachasara vashini. Kune vatsvene panguva iyi iyo iyi vachatenderwa kuzorora nerufu. Kune vachatenderwa nasei Matthew chapter 10 verse 16 toda kuiverenga inoti verse number 16. Yeah. Saizvozvo
vokupedzisira vachava vokutanga, vokutanga vachava vokupedzisira. Sorry. Kune vachasvikirwa vari muchechi, vari vatsvene, makatenda kare, kuti Mwari achatarisa 1 hour oti mai ningi nababa ningi namukoma ningi vatsvene, pata ndikavaisa pa 1 hour vanogona kusakunda. That's why vanhu vekutanga vachavezika sei. Saka ndovaita sei, let me rest them in the grave. Kune vachazorodzwa pakati pedava before the 1 hour coming grave. But the 11th hour shall join with one heart, one mission, no politics, no fighting for power, no supremacy, one agenda, the mission and the mission alone. They shall drive demons away. Varume ava vakauya late. That's why the last shall be the first. Murubara zvakanaka. Vakauya pa 11th hour shall be the first. Vanova the first pachini torera. Vamwe vari vatsvene vasina kusimba pakutenda vanozorora makuva, but vanozowana chitupa chedhinari later pasecond coming. But mare dze11th hour vachapiwa munembo waMwari vari vapenyu, votanga kuenjoya chitupa vamwe vachiri makuva. Vazhinji vachatevera pasecond coming, but the last line of defense will be sealed before promotion closes. Yeah. Is God at security? Kuti uri elder? Is the church at security? Kuti muntu Dorcas leader? Is God at everybody? In 1 hour, vamwe vachaiswa mumakoti, vamwe vachadamburwa musoro, but the church will continue in times of crisis. The church will gain power. Church ndoba ichawana simba, ichaona unoshumira Mwari nousingashumiri Mwari. Still hidden. What? But nguva iyoyo church ichaparidza vhangeri rinosvisa. Daniel chapter 11 verse 44. Tiverengere. Inotibudisa. Daniel chapter 11 verse 44. Verse 44. Verse number 44. Yeah. Asi mashoko anobva kumabvazuva nokumusoro. Manzwere tusani. Good, mukaverenga rechirungu rinoti good news or good tidings comes from the east and what? In the north. Ichaita sei? Achamuvhundurisa. Achaita sei? Yes, ipapo uchabuda nehasha kwazvo. Tererai, vhangeri richaparidzwa. Sei nhasi vhangeri risina simba? We have many idolaters, many adulterers at the pulpit. Mombe dzinoparidza vhangeri harina simba. Why? Vamwe vanoenda kun'anga, vamwe vane madumwa, standing at the pulpit. The church lacks the power. Therefore there is no sanity in the congregation. But kana church yanatsa, masara vatsvene, when they preach, zvanhu mukingdom yadiabros ichavhunduka. And achabuda nehasha. Message from the east, in message yesealing, each power and Sabbath. Each a connect and a message from the north. Maharaja Kurura letter. In message, it's a sign lechi. We letter. Chikazuri. Kundoparadza nokupedza chose vazhinji. Yes. Verse 45. Verse 45. Uchadzika matende ake ushe pakati pegungwa negomo. Mira pane mawords atoda kutsanangura. Zoshekwa na Lucifer mazvemupedzesera. Uchadzika matende. Matende chini? Mazere Israel ichibva kuEgypt. Yaifamba nesanctuary isati yavakwa, yaive tende. Yaiva chini? Uchadzika muzinda wekunamata. Tabernacle. Number 1, nehushe nepalace. Saka is the church and the state
Mandibatero zvakanaka chechi. Pamusoro pei? Pakati pegungwa negumo dzvene rakaisvonaka. Gungwa rinomirira chinyi naini? Ushaisa umambo hwekunamata neumambo hwekutonga pakati pevanhu negomo dzvene raMwari. Saka achatonga pakati pevanhu. Achigara pakati pevanhu, gomo dzvene raMwari inoreva the triumphant church. Chechi inoyi inenge yava purified. Vasara vacheri. Nguva iyoyo pachaisa umambo in 1 hour. 1 hour. Who have men and women who neither be personal souls standing for God. Marry someone. That's why Ezekiel chapter 22 verse 8. I looked for a man to stand on the gate, but I found no one. Ndakatsvaka munhu angamire pakakoromoka in times of crisis. Ndakashaya. But praise God, in the close of time, God has chosen jewels that will stand in the ground. Vachene Mwari achatendera vazhinji vanogona kukuunika, vamwe vachafa, asi vachapinda pa144,000. Mwari anotendera kuti ava havafi. Zvinonzi kuti Daniel chapter 12 verse 1. Chapter 12 verse 1. Verse 1 to 3. Nenguva iyo Mikaeri uchasimuka. Iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu. Ipapo nenguva yenjodzi ichavapo. Isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira panguva iyo. 1260 years. Yaiva greater period yepersecution, but haisviki papersecution at the close of time. Iyi yakaoma iyi. Vanotaura vanoti chechi ichararama sekupedzesera ichapinda muKristu iri shirikadzi. Jesu anenge abuda nzvimbo dzene iri widow. Why yanzi shirikadzi? Inenge yarambwa with the covenant. Inenge yarambwa nevanhu. Inenge yakatirwa mabasic necessities. Vanenge vatorerwa dzimba living in the city. Ishirikadzi isisina chainacho living in the mountain waiting for the second coming. But these are fake people. Roba nobvunzwa nazvakazarwa 14 verse 12. Here is the patience of the saints. Vanotsvaka kutsungirira, vachachengeta mutemo waMwari nekutenda muna Kristu. Chero Kristu akanonoka, chero akaita seanononoka, they will not kiss him. They will not havafukamisa Mordecai. Mordecai anoramba kufukamira Haman. Anoti kudenga kunani? Handina bati munhu. Iyi crisis yakaoma. Vazhinji mumabasa vachapromotwa, vachipiwa maposition. Vamwe vachadonha mukati mechechi. Ndinhasi state of the dead hamuna kusimbira mairi. Mucharota hama dzenyu, but demons who come in human form. Achasvika machurchboard otaiwa tichengeta zimaresana. Vachauya vamwe kuhope, vamwe face to face. Uchibata ndiri mbuya vako vakaroba vanhu vanopera. Kufana mwe muparidzano, kune murume ane mudzimai wake akanga achipinda mumba, anoona mudzimai wake akagara pamubhedha achinyemwerera. Murume uyo akanyatsotora key ndobva anyatsokiya door ndobva ati munongedzera ndobva ati unofunga kuti ndiwe Mezisi mudzimai wangu? Hauziwe, iwe ndiwe Satani. Ibva pano. Nguva iyoyo akabva anyangarira madhimoni anga akuzi. We need men and women of courage. Chero ukarota hope dzinotyisa pfugamaona mari. Satani ana simba. Men and women of prayer. Zvizhinji zvichaitika Jesu asatauya. Imwe michato ichatsemuka, usabuda muchikepe. Murume anogona kutoenda, azvoti chechi haina simba, chero vafundisi vakanamata, Mwari vachatendera. We will face the disappointment at the closing of time. Vamwe ucharwara, chero kurwara kwako kuri kwekufa, isa uri muna Kristu. Chero ukafa munamata ukasapindurwa, vafundisi vanamata, isa. Second coming is coming. Jesus is coming again. We are in the close of time. Zvinonzi nguva yadaro garai mutasi, ngatopedza maiko yavo.
Jesu acha announce vanhu vari kumakomo, vamwe vakasungwa in the jail, vamwe vari mumadungeon. Jesu acha announce the date, the time and the hour of his coming. Nguva kana yakwana achati, Gabriel, tora bhosvo rangu in the amphitheater, isa angels at parade. The angels achapinda into the chariot. Mukatarisa zviri muchadenga mune magalaxies arimo. Pane galaxy 1 ronzi Orion galaxy rakananga at the city of Jerusalem, riri kuvhurika zvishoma nezvishoma, paving the highway for second coming. Jesus, who come through heaven, achacrossa the Orion galaxy, ocrossa Nebula galaxy, ocrossa Andromeda galaxy, optite mumuki way galaxy, onanga kumucheto kugote kuplanet Earth, piercing through the sky. Onanga mjadeli. Yeah. Odaitira vakafa in my name muka. A mystery in fraction of a second, so the whole world is like an earthquake in the midst of an earthquake, the saints will rise. Kuna ngirozi zine 3 matypes, maseraphim ane 6 wings, macherubims ane 4 wings, ngirozi zine kugaida anonzi maguardian angels ane 2 wings. Yauchatanga kuona kana wafa, it's your guardian angel. Ichakuchingamidza. Be welcome, faithful good servant. Your Lord is in the air. 144,000 chimasha iri panyika yakamirira Kristu vanenge vari vapenyu, meeting Christ in the air. Chero ukaita madhira ako uchiti zvarova, tichazviona pamillennium, tichazviona. Ndakuda kunama varipo here vanoti mangwana is a great day for baptism. Vakanyorwa kubva pekutanga nevanoda kuita decision fambai toda kunamata. Take stand. Yes, God bless you. Vafundisi uyai tinamata. God bless you. I see a hand. Fambai Mwari vatite zvakanaka. Second coming is coming. Nasi, you have been registered in the books of heaven. Jesus is coming again. Jesu apedyo nekuuya. Famba chero usina kunyoresa. This is the time. Mwari vatitire zvakanaka. Mwari havakundwi nerocket inofamba 18,000 kilometers per minute. I don't know at what speed the chariot of Christ comes through the air. Musi uyu unotyisa. Don't miss the event. Kuna asina kuita sarudzo. Tora nguva toda kunamata newe. Famba itinamata. Is it well, my brother? Is it well? Chuyakatinamata. In fact, tinoizira stage yeyuti toizira wese ari muyuti uya kutoda kunamata newe, wese anoziva kuti muyuti uya. Vamwe tinopinda na 10 p.m. tokuonai kutara uko muri murimba. Yuti yese uyai uko toda kunamata newe, uko toda kunamata newe. Anoziva kuti muyuti you are living at a critical time. Toda kunamata newe. Vafundisi vatapisa muruoko rwaMwari. Unotsvakaiko murima. Vatumwa vaMwari vachifamba pamusasa weIsraeri. Chamunoita chii? Pastors who pray to stay the plaque. Anoda kubhabhatiswa uya kudii rino. Toda kunamata neni.
kaverenga Zakatarwa chapter 12 verse 4 pasvika kudenga zvinoni pakati tagara zvigaro zvoushe zvagadzwa vamwe vakadamburwa musoro vakagara pazvigaro kune vachadamburwa as we reach the final hour usatya rufu itya chitema kuona vanhu vachiri kufamba famba isina mati Dr. Mosi muchatina matiroma youth vamwe vanotsvaka vekuroora vamwe vanotsvaka mabasa but this is a dangerous period vamwe vanorarama sakarurama careless at this camp meeting Mwari vagurewo nyasha vatsvene vamwari varipo pakati pavo Pastor mademo tinamatirawo vaenzi varida kubhabhatidzwa muvaise muruoko rwamwari ngati namatei baba vedu vari kudenga musiki wedenga nepasi ndimi muchengeti wedu ndimi zvemudzikinuri avano vana vechidiki vari pasi ndiro sangano renyu riripo nhasi vabatsirei mumwe nemumwe wavo vatarise kwamuri muvengi wenyu diablos anonzi satani nyoka huru yekare akaronga ari kuronga ane zvimwe zvaakaronga zvichashanda mangwana kubvisa vana venyu mumakwara enyu kuvadzivirira kubva kuruponeso rwenyu vana ava vachiri vaduku vane njere dzakawanda vane simba rakawanda vabereki vazhinji havasisina simba pavana vavo tinoda kukumbira Mwari wekudenga kuti muvabatsire ivava sevana nechiedza chamunovapa zuva rimwe nerimwe nemikana yamunovapa zuva rimwe nerimwe kuti kunyange vasina vabereki pedyo kunyange vasina vabereki vanokuzivai kunyange vasina vabereki vachine simba pamusoro pavo ivo vapei simba nokuti vane zvizhinji zvavanoita vasina anovatsigira vachitevera muvengi waMwari saka vapeiwo simba Mwari wekudenga vapei nzara yekuda kufamba nemi vadzoke pamakwara asiriwo varase tsika dzisina kunaka zvavakachengeta mumafoni nemuhomwe nemumese mese vazvisudurudze shamwari dzisina kunaka dzibve pamberi pavo vagare pamunovadzivirira nekuvatungamira vari kutsvaga mabasa vapei mabasa anovatendera kukunamatai nekukushumirai vamwe vari muzvikoro vapei njere nekutsungirira nekushinga vabudirire pazvidzidzo zvavo zvepanyika ino zvinovabatsira mukurarama vachikushumirai vagadzirirwe kusangana nemi apo muchauya vamwe vanoda kutsvaka vekuroorana navo tinovaisa mukati memaoko enyu nguva yeupenyu huno isati yapera vabatsirei Mwari wekudenga vapei maziso vapei nzeve vapei kuona kwakanaka chidiso chenyu Mwari wekudenga kuvafira pamuchinjikwa weKalvari kuti vaite hondo yenyu inorwira vazhinji vasingakuzivei vauye kuruponesa kuti vagadzirirwe umambo hwenyu hapana munhu wamakatendera kurarama panyika inoi wamusingade kuti ararame upenyu usingaperi saka chivabatsirai vanzwei kuchema kwavo vadzivirirei kuzhinji zvakaita zvinokozera vazhinji kubva kwamuri
ive ine sangano renyu, batsirai vanovatungamirira vana tese tigoverengwa pakati vachaponeswa muzita raJesu Munhu anokusingapedza kukumbirai nekukunamatai nekukutendai. Amen. Amen. Baba wedu vari kudenga, mangwanani ano nokubikidza vauya mberi vasarudza kubhabhatidzwa mumaoko edu, vauya kuzojoina hondo, kuzojoina mauto eivhangeri. Vachabhabhatidzwa muzuva remangwana, vapei upenyu hutsva, vapei kurarama kutsva, vapei simba rekumira nevamwe mukati mebasa, varegerere chitadza kwose, muvabatsire kukanganwa zvekare vachitarisa zviri mberi nokutenda. Vapeiwo simba rekukurira kureka sheni dzevakaipa, muvamise padombo rinonzi Kristu. Pane vamwe vachaita vaimbi, vamwe vachaita vaparidzi, vari madana vanhu venyu, simbisai vanhu venyu, vachengetei mukati meruoko rwenyu. Uya kwavaita mberi nesarudzo yavo yerubhabhatidzo, watanga hondo nevakaipa, vachanongedzwa nedzimwe hama dzisingatendi, vachanongedzwa nedzimwe shamwari dzisingatendi, vachashorwa nevamwe vasina kunzwa zvavanhu. Nokumbira kuti vatarire kwamuri, naivo muvabatsire kuva hwema hunonhuhwira, vakwezere vazhinji mukati meumambo hwedu. Mangwanani ano Mwari, hakuna munhu ane simba rokusiya zvakaipa. Tivagonesai simba iyi, muise matiri tigone kufuratira zvakaipa nekutsvaga zvakarurama. Pane vamwe vari pamupata wesarudzo mangwanani ano, tonamata nguva iyi isapfuura vasina kubatana nevamwe. Vaitireiwo zvakanaka, musakurumidza kuvarega, muvasairire pane vamwe, tigobatana nokukurumidzai muzuva remangwana. Nokutendai nomuparidzi wamashandisa mangwanani ano, simbisai shoko renyu muhana dzedu, tirarame takatarira basa, mutigonese kujoina mauto enyu, tirambe timire tapedza zvose. Ngarenyu rikudzwe noutsvene, muwe Mwari mutungamiriri wedu nomuchengeti. Isai ruoko rwenyu pamusoro pedu tose, muropafadze sangano renyu nekutununamata tirewesa muzita raJesu. Amen.